Sisimeli makadi zvenyu. I hope munofara. Sisimeli takataura tese musi welive pamakaita live yemvenge ndakatoti ndine nyaya yangu then mubva mataura kuti ndichaita screenshot ndichiti ndikutsvaga cos pane mvenge yamakaita ndichiti ndikutsvaga cos ndakauya kubva zvandakauya handina kubvira ndamboita se ndamboshanda ndatove nenguva ndakagara pamba kubva muna May. Saka ndakazowanirwa nyasha ndichibva ndapiwa cos musi wa2 handisi ndapiwa musi wa2 ndobva ndashandisa kamari kandanga ndinako kuita switch ndobva ndanoita mabiometrics zvese sezvandakutumirai apo pamascreenshot. Saka information yandakutumirai sesimeli is very confidential, but imi muri munhu anomirira mazimbabweans, saka inini ndinokutembai, that's why ndakupai information yangu. Please keep it safe. Ndokubva ndaita mabiometrics, saka ndapedza then since ndakauya neimwe kambani vandiitisa mabhayo acho vakandipa course, vakandipa zvavo mahara. Ndokubva vanditi zvonizvochi musi wandapedza mabhayo ndobva vanditi zvonizvo uya utoita se uite shadowing. Ini ndobva ndakati alright kuuya ndinoda, asi mari handina. Sisimeli handimbokunyeperei, handina mari nekuti ndakauya May yakutopera, June ndakagara, July basa rinotondiramisa kuti ndidye kushandira vanhu. Ini ndiri munhu wekuti handinyanyokumbire sisimeli, ndinongotemba kuti aiwa ndikatsvaga ndoita sei ndinowana. Saka ndaingotsvaga ndichingotonhinga akati uya nditsvairire mba, ndomhanya ndonotsvaira mba ndowana chimari changu. Umwe nditi mhanya uye usare nevana, ndomhanya ndonopiwa chimari changu. Ndo zvanoita kuti ndibhadhare rent muUK kwe2 months. Saka sisimeli ndokumbirisawo. Pandastakira ndiapo pekupedzisira pandataura nemunhu anonzi Andrew. Munhu uyu ane imba kusaidhi kune basa rangu. Handiti ndakamboposta mugrupu rekuOchando nemugrupu remazimbabweans in UK kuti kana pane munhu anewo accommodation kuarea ichi. Hapana munhu akaita se akandipindura. Sisimeli bhengi rangu rine I think 70 something pounds kana kuti 80, I'm not sure, ndo mari yandinayo. Asi muridzi wembanga nditi ndinofanira kubhadhara 380 rent ne380 deposit. Ndikamuti ini ndine dambudziko rakadai, asi imba ndiri kuida. At the same time ndofanira kuti ndese nditangewo basa. Handiti because kubasa kwachona vari kunditi ndofanira kuuya musi wa latest musi wa 16 ndofanira kunge ndave pabasa kunoita shadowing, then ndochizotanga kushanda musi wa21. Handiti saka sisimeli ndastaka, ndapererwa, handina hama muno muUK, handina. paOchando pamaUK chakati pane vanhu vakutoziva, vamwe unongochitonzwa chitorimo muUK but munhu anenge asingadi kuita sei kukubatsira, kana ukamudza kuti ndakauya haadi kubatsira. Saka pandiomera sisimeli ndepekuti ndiri kuda mari yekuti ndikwanise kuwana 380 yekuti ndibhadhare deposit. Then ndabhadhara deposit ndochibhadhara 95 pounds per week, because muridzi wembanga tichi 380 plus 100 pound per week. Saka zotaiwa since wandiudza situation yako ndanzwisisa, unoita sei unondipa 95 ndobvisa ma5 pounds kunze upota chibhadhara 95 kusvika wazosetla. Kana wazosetla rendi yedu yozodzokera panormal including mabills. Handiti saka murungu atondinzwisawo, andinzwisawo situation yangu nekuti zvandakapindana nazvo ndapinda muno muUK zvanga zvakaoma. Saka sisimeli ndokumbirawo nemweya waMwari, kana paine mazimbabweans andida kundibatsira even kana ne1 pound zvayo, kana even kana I don't know ne50 cents zvayo, hafi yemari kuti ndikwanise kureiza mari iyi, because muridzi wembati at least by mangwana unofanira kunge waita se wawana mari iyoyo ndokuitira inonzi ndokubvisira advert paGumtree kana pamarketplace yekundoti imba waiwana. Handiti saka ndopandamirira sisimeli. Zvaizvezvi ndinogara zvangu kunonzi kuAbingdon, ndokwandinogara, but basa ndariwanira kusaidhi rinana Chester, ndorandawanira. Wakutanga wakutobuda muChester kunorth side ndokwandawanira. Saka sisimeli ndokumbirawo nemweya waMwari, kana pane anokwanisa zvake
kungondipawo zvangu even kana ndikangowana pamwe ndikakwanisa kureza kana ingave 380 yachona. I'm also happy kuti mungoibhadhara straight muaccount mane memuridzi wemba. I think zvinenge zvakangonaka futi so that vanhu vaone kuti ndiri serious handisi kuda kudyira vanhu mari kana kuti chivanongoibhadhara muaccount memurungu wachona, then I will be so grateful sisimeli. Saka iyo ndo information yangu kubva pandakatanga kutaura nemurungu weimba, then kusvika pandakataura nenhingi, kusvika pandakazowana COS. After ndanga ndapiwa madays ndichitonzonofanira kutsvaga basa. Kana watadza kutsvaga basa tichakuterminatira contract. Nekuda kungonzanzwa wangonzi haukwanisi kushanda nesu because uri slow, hautaurisi, hauzogoni kutaura nemaclient. Saka ndo zvakaitika kwandiri sesimeli. Ndinokumbirawo zvangu, ndinokumbira even anoda kundipawo £1 zvayo ndakumbirisa vana vezimbabwe anongoisa even muaccount menyu sisimeli, then imimi mozongobhadhara muridzi wenhingi straight, zvobva zvapera hazvo, ndokwanisa kuenda kunoshanda sesimeli. Even chikafu chaicho handingamboti kubva zvandagara muno sesimeli handina chikafu chandamboti ndadya chinoshamisira ini. Chikafu chandinotodya kachandakaona chakachipa hupfu hwangu hwandinotenga nekubika derere, because ndinogara pane matakshop emaindia, ndinobika derere. Ndoona kuti zviri nani kuti ndese ndibike derere pane kuti nditambudze vamwe vanhu, nekuti umwe neumwe ane maproblem ake muno, kuti ndikumbire ndite sei, kuti ukumbire hama dzimwe dzinenge dzitoripo pamafacebook, dzimwe dzinenge dzitori mune dzimwe nyika dziri padhuze, but vanenge vachingoti takaomera, unongozwa paukama zvinonetsa. Saka please sesimeli, I would like to remain anonymous, but situation yangu ndofunga mainzwa. Kana matiwo munokwanisa kundibatsira sesimeli, then ndokumbirawo muite sei, mundibatsirewo. Ndine mazuva mashoma sesimeli. Thank you very much. Bye.